Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Takakuvimbisai kuti aiwa chitiko chakaitika munzvimbo yeChegutu pasi pamambo Ngezi. Ticharamba chikupai zvichange zvichitora nzvimbo. Munofunga munotondera tichipedzisira kukuudzai kuti vanhu vachiripo pasi pemugodhi havasati vaburitswa. Maminista akauya, utungamiri hwakasiyana siyana hwakauya kuti vaedze kubatirana nevanhu pamwe chete, asi hazvina kufamba. Ndipo patiri pari nhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Selibingelela abalaleli emakhaya. Njengokuthembisa kwethu sathembisa ke ukuthi hayi sizaphenduka, asilinikeza ukubana indaba isenzakalo esayenzakala lapha eChegutu under uChief Ngezi kuhamba njani ngokuqhubeka kwakho. Sathi sicina ukubuya, sacina ke kubuye ominister, sasuka bosithi bona kulohlelo olwenziwayo ukubana abantu abafela emgodini bethole ukubana besizakale bekhitshwe. Ngakho ke sikhona njalo namhlanje endaweni khonapha eChegutu lapho kwayenzakala khona isenzakalo esabantu abadilikelwa ngumgodi bephansi. Sithe siliphathele ukuthi kuhamba njani, kuqhubeke njani. Elami igama nginguThadiwa Nashekhuthama uMandlovweni ospecial. Ndofunga zvino zvakakosha zvatingade kuti tinge tichiringisa muzuva ranhasi ndezvekuti patakauya tsaona ichangoitika taingonzwa nemakuhwa kuti munomboziva here kuti njodzi isati yasangana neveruzhinji yakange yambotaurwa nevechivanhu. Mandlovu, pana vanofona vakawanda vachingoti Neshamba unoda zvechivanhu, Neshamba unoda zvechivanhu, asika kondoramba chivanhu. Handisi munhu here? Ganda iri ndo rinotaura kuti tisu vanhu vatema. Tisu vanhu vatema ichokwadi. Tikacherechedza ka pane zvizhinji zvinotoitika mukurarama zvinongotidzosera chete kuchivanhu, one way or the other. Vanhu vanoroora chivanhu ichocho, kuroora kuchibvisa pfuma chivanhu ichocho. Naizvozvo hatisi kuzobva pachivanhu ipapo, hatibve pachivanhu nekuti ndo patakabvira, ndo pane midzi yedu. Zvitendero zvingasiyane hongu, asi tine dzinde rinobviwa. Inini ndirotori nechechi yandinoenda yandinonamata, asi dzinde redu ndicho chivanhu. Naizvozvo vanhu vakaudzwa njodzi isati yaitika kuti vedwe dai mambotanga maita 1 2 3 things. Kana maita izvozvi aiwa muendera mberi nekushanda, asi vakadzinga vanhu ivavo. Ndo makuhwa atange tanzwa, uyezve tazoona akududzirika kuti aiwa ichokwadi vanhu vakaudzwa. Ichokwadi njengokuzwa kwenu balaleli emakhaya kuthiwe bakhona abesintwini abafika endaweni isenzakalo andubana senzakale, abazama ukuthi bexwayise abasebenzayo, babatshela ukuthi hayi kukhona isikubonayo phambili, ikhona ingozi esiyibonayo, kodwa abazange bathanda ukubana belalele, bafuna phela ukuzenza bona oThomas abakholwa ngokubona. Ngakho ke isenzakalo njengokuchasiselwa kwabo sagcwaliseka kanjalo. Baningi abakhuluma kithi besithi Drewmas media lithanda isintu, Drewmas media ligxila kakhulu esintwini. Ngakho ke siyatsho ukuthi esintwini asisuki khonapho ngoba yikho lapho esasuka khona, yikho lapho okulempande zethu khona. Empeleni sesingabe singamakholwa sisiye church sisenzani, kodwa okuqhakathekileyo sibuyela njalo esintwini. Inyama yethu liyibona inje, kusuka esintwini kusuka emhlabathini. Yiluhlelo siliphathelelwe nabalaleli emakhaya. Njengansuku zonke siyalikhuthaza ukubana lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ini ndini munhu akauya mukati menzvimbo ino ndichidudzira. Kana kuti utungamiriri wenzvimbo maringe netsaona iripo vari zvino iri yambiro yemadzitateguru yemweya wakatsanangurwa, kana kuti waitsanangura kuti muchave nedambudziko rekuparara kwevana pasi pemugodhi. Vakati wandei munzvimbo ino ticharasikirwa neropa, tichadeukirwa neropa. Saka dai zvaita kuti maunganidzana tikwanise kukubatsirai, yaiva yambiro yekuti kana vainge vachinzwisisa zvaigona kutisunungura kana kuti kutibatsira kuti tisasangane neizvi. But vaine venzvimbo kana kuti utungamiriri hwatakaona vakati povho iri kuramba isi kunzwisisa, iri kukuramba, takaikumbira nzvimbo iyoyo ine utungamiriri hwayo kuti aiwa isu sana asekuru tanga tichiri kutsanangura kuti aiwa pakuti ropa rideuke dai matitendera tasangana nawo chero vamwe veukama vanova vabereki tavatsanangurira
chiitiko chatiri kundodzidziswa nekuona munzvimbo ino chiri kutsanangurwa nedare, asi vakati havasi kukwanisa nepovhaisi kutitendera kuti tisangane. Asi chakazoshamisa ndechekuti chiitiko ichi chizenge chazadzikiswa nekuitika ndopavakakwanisa kunge vachititsvaga, muchiona tiri pano nhasi. Asi zvanga zvatoitika nechekare, nanhasi tirimo munzira yekunge tiri kuzama kuti tione kuti tingabatsirane kuti vari pasi vakafa nevapenyu vagone kundobuda. Ndo zvandingataura muchidimbu. Zvizhinji vangawedzera nekutapudza, asi ndo pandinoziva napo kuti dare range rakayambira nekutaura kuti nhau iyi inoda kuti vanhu vaifambire, nhau iyi inoda kugadziriswa. Atenda angu regerai ndimirire pikicha yangu muda kuendesa ku. Alright, ngatitaurei sezvamunoda kuti titaure. Alright, tangai. Ini ndini munhu akauya mukati menzvimbo ino ndichidudzira kana kuti utungamiriri wenzvimbo maringe netsaona iripo pari zvino iri yambiro yemadzitateguru yemweya wakatsanangurwa, kana kuti waitsanangura kuti muchave nedambudziko rekuparara kwevana pasi pemugodhi. Vakati wandei munzvimbo ino ticharasikirwa neropa, tichadeukirwa neropa. Saka dai zvaita kuti maunganidzana tikwanise kukubatsirai. Yaiva yambiro yekuti kana vainge vachinzwisisa zvaigona kutisunungura kana kuti kutibatsira kuti tisasangane neizvi. But vaine venzvimbo kana kuti utungamiriro hwatakaona vakati povho iri kuramba isi kunzwisisa, iri kukuramba, takaikumbira nzvimbo iyoyo ine utungamiriro hwayo kuti aiwa isu sana asekuru tanga tichiri kutsanangura kuti aiwa pakuti ropa rideuke dai matitendera tasangana nawo chero vamwe veukama vanova vabereki tavatsanangurira chiitiko chatiri kundodzidziswa nekuona munzvimbo ino chiri kutsanangurwa nedare, asi vakati havasi kukwanisa nepovhaisi kutitendera kuti tisangane. Asi chakazoshamisa ndechekuti chiitiko ichi chizenge chazadzikiswa nekuitika ndopavakakwanisa kunge vachititsvaga, muchiona tiri pano nhasi. Asi zvanga zvatoitika nechekare, nanhasi tirimo munzira yekunge tiri kuzama kuti tione kuti tingabatsirane kuti vari pasi vakafa nevapenyu vagone kundobuda. Ndo zvandingataura muchidimbu. Zvizhinji vangawedzera nekutapudza, asi ndo pandinoziva napo kuti dare range rakayambira nekutaura kuti nhau iyi inoda kuti vanhu vaifambire, nhau iyi inoda kugadziriswa. Atenda angu regerai ndimirire ipapo. Alright. Ndio kubvunza zve. Mamuda kubvunza? Garai mabvunza kana mamuchibvunza. Alright, tingada kuziva kuti panga pasina here imwe nzira yekuti dzimwe nguva patauro nevadzimu venzvimbo inoi kuti vakwanise kuva vakavhara kuti chiitiko ichiitike. Imwe nzira yaida utungamiriri inoda vene vemusha kana mweya uchinge watsanangura kuti munoda kuti mubatsirike kana kuti mudzivirirwe. Imi ndimunofanira kuudzwa miko kana murayiro nezvekuita kuti mubatsirike. So kana imi muchinge maramba kuti pamba penyu pane dambudziko kana kuti munzira yauri kufamba uchisangana nezvakati iwe wakazvidzivirira pfeka manjombo, iwe wobva wati manjombo inini anondipisa haiti, ndinogona kupererwa ende ndinobva ndaona kuti une nharo kana ndakakuudza kuti uko kune shumba kwauri kuenda nako, iwe wakati ndoda kunotenda ndaona saThomas, tinogona kupererwa sevanhu vanenge vari panyama panguva yacho. Haina kuzowanika nzira iyo. Asi mweya kana uchivheneka ungava kuti tingaziva here kuti pasi pakamera sei pari zvino? Mweya unotizivisa kumera kwepasi pari zvino. Asi kuti ndikududzirei kutaura kwemweya ndingadudzire saizvozvo, nekuti pari zvino ndikutaura nemi senzira yekutaura nemi panyama, senzira yekutaura nemi zviitiko zviri kuitika, zviitiko zvakadarika. Musati muri kutaura nemweya wacho unofanira kuti utaure nemi tiri panzvimbo ino. Asi tingada kuziva kuti panga pasina here imwe nzira yekuti dzimwe nguva patauro nevadzimu venzvimbo inoi kuti vakwanise kuva vakavhara kuti chiitiko ichiitike.
imwe nzira yaida utungamiriri inoda vene vemusha kana mweya uchinge watsanangura kuti munoda kuti mubatsirike kana kuti mudzivirirwe, imi ndimi munofanira kuudzwa miko kana murayiro nezvekuita kuti mubatsirike. So kana imi muchinge maramba kuti pamba penyu pane dambudziko kana kuti munzira yauri kufamba uchisangana nezvakati iwe wakazvidzivirira pfeka manjombo, iwe wobva wati manjombo ini anondipisa haiti, ndinogona kupererwa ende ndinobva ndaona kuti une nharo kana ndakakuudza kuti uko kune shumba kwauri kuenda nako, iwe wakati ndoda kunotenda ndaona saThomas, tinogona kupererwa sevanhu vanenge vari panyama panguva yacho, haina kuzowanika nzira iyo. Asi mweya kana uchivheneka ungava kuti tingaziva here kuti pasi pakamira sei pari zvino? Mweya unotizivisa kumira kwepasi pari zvino, asi kuti ndikududzirei kutaura kwemweya ndingadudzire saizvozvo, nekuti pari zvino ndikutaura nemi senzira yekutaura nemi panyama, senzira yekutaura nemi zviitiko zviri kuitika, zviitiko zvakadarika. Musati muri kutaura nemweya wacho unofanira kuti utaure nemi tiri panzvimbo ino. Mataura imimi nhau yekuti vanhu ava makavapa warning havana kuteerera, vazokutsvagai. Saka vakutsvagai pari zvino chichi chiri kutarisirwa kuti munge muchiita iyo tsaona yatoitika kare saizvozvo? Chiri kutarisirwa ndechekuti pasi kubva vachitanga kutitsvaga pane nhoroondo yekuti vaipindapo panga pasingashandike zvakanaka, pane zviitiko zvanga zviri kuitika pane vanga vachipindapo. Kubva zvauyawo kwatiri vari kutaura, vanotaura nekutudzira kuti aiwa nemiti yavakapiwa nezvavakashandisirwa zvaakuratidza kuva nemachenjisi. Pasi panonzi paipisa, pasi panonzi pane zvairatidzika kuti zvine minana yaiitika, kuti vagone kundosvika kunotora hama dzedu dziri pasi vanga vasingakwanisi kuti vashande zvakanaka vanhu vaipinda ipapo. Saka vari kutarisira kuti neimwe nzira isusu sana chiremba tivabatsire kuti vagone kutora vanhu vari pasi vagone kubuda, nekuti pakubva zvavapinda mudare kupinda pasi hatina kunzwa ane dambudziko reminana, ane dambudziko remashiripiti akasangana nawo. Tinonzwa kuti imimi seutungamiri wenzvimbo kwakambouya vanasekuru vachitaura kuti makatarisana nenjodzi. Ichokwadi here kuti vakazvitaura uyezve chokwadi here kuti makavaramba? Ichokwadi vakauya vachiona ininisa vidhiko munzvimbo ino, vakauya runokwana rutatu vachiti aiwa tinyengetedzerei sekuru vambosvika muneno nzvimbo tiganhure chiitiko chandiri kuona kumberi uko. Takadzoka zvechokwadi kuutungamiri pano pamaini tichiedza kuvatsanangura kuti dai mavatendera vauya kuti vana vedu vasasangana nedambudziko, asi vakuru vemaini vakabva vati aiwa isi hatiite izvozvo. Zuva rekupedzisira vasvika kuno vakataura zvimwe chetezvo vachiti aiwa isi hatizoda kutombovaona, vatauriwe kuti aiwa isi hatiite izvozvo. Asi ivo ana sekuru vakazotaura muromo kuti isi taakuenda zvedu asi muchatitsvaga, ndobva zvangopera zvakadaro. Asi saka sekufunga kwenyu imimi, since vana sekuru vakati muchatitsvaga, munofungidzwa ndivo vakonzeresa tsaona iyi here kuitira kuti mugovatsvaga? Hatitarisire seizvozvo, asi kungoti zvavaifanira kuti ngavakaita ndo zvakapotseka kuti zviitike, ndobva chiitiko chazoitika. Ndoitwa Maxwell Mariwi, ndogara mublock 2 reirrigation, ndiri vidhiko. Yes. Saka chiitiko chiri panapa takatsvaga SVIKIRO kuti kutibetsera kuti riratidze kuti tingaita sei kuti vana vabudire mugombo. Saka pati zvinezvi kuseni kunaita chirango chekuraya mbudzi, akaita chivanhu chake. Saka imwe nyama izvezvi iri kugochwa yodyiwa isina munyu, imwe yacho enda kunobikwa. Kana tabva izvozvo achadzoka zvakare osvikoona kuti mapfupa anenge achiwaye, kozi nyama ichadyiwa isina munyu, mapfupa adyiwe oungadzwa panzvimbo chete ozochererwa pasi. Saka tingati process yakuitwa pachivanhu
ine hope here yekuti pangawanikwe vapenyu kana kuti kwakuitira kuti vanhu vasarorere pasi? Ya, tikuona kuti ine sanduko nokuti patakamudeedza achingosvika vanhu vaipera simba vachipinda mukati umu, asi paakasvika akakanda bute rake akaita chivanhu chake takaona vanhu vakutanga kuita simba rekukwanisa kuti vaende vanonunura vanhu vari pasi. Chikuratidza kuti pane shanduko iri kuitika. Asi imi sekuona kwenyu pachine hope here? Hatichataure tungotaurawo mafungidziro enyu kuti pachine hope here kuti vanhu vangawanika vari vapenyu? Apo taane doubt nenguva yacho kusezvi pane 1 week saka kuti tichitarisa kuti pangawanika nokuti vese vari kubuda izvi nezvi vari kungobuda vakafa. Hope hatisina kuti tingatarisirei. Papa isusu hatisati tane zvatamboita. Vemasvikiro ndo vari kuita saka nesu isusu tingati maitiro edu anopesana saka hatidi kuti tivhiringidzane tikwanisa kuti tivasiyire mukana tikuita ivo vakakundikanawo tichitoitawo patinotangira. Asi tingati betsero riri kudikanwa iye zvino izvi yakamira sei? Ndeye kuti pane tarisiro here kuti kune vanhu vapenyu kana kuti kwakuita kuti vanhu vakwanise kuburitswa vakwanise kuwana decent burial? Tarisiro yevanhu vapenyu hatifunga kuti pangaite tarisiro yevanhu vapenyu, asi chingatodiwa chete kuti vanhu vawane kubuda vese, kutsvaga nzira dzingaite kuti vanhu vese vabude, uye vacho vari kupinda ipapapo Mwari avachengetedze kuti vasazotsitsirirwa futi vanenge vachibudisa vanhu. Ndicho chirongwa chatakupai kamhuri yeZimbabwe. Tangoda kuti tikuzivisei kuti tsaona iyi isati yaitika pane zvakange zvaitikawo zvakare mumashure. Vanhu vakange vapiwa yambiro kuti aiwa garai makachenjera, ivo vakagoregedza kuteerera zvazosvika vazosangana netsaona yakadai. Aliqiniso balalele emakhaya isitsho siyatsho ukuthi isala kutshelwa sibona ngomopho. Abantu batshelwa, bacetshiswa, baziswa ukubana hayi sibona kule ngozi phambili laphana, nxa lingasivumezanga ukuthi sifike endaweni siyenze sikwenzayo, sibona ingozi leyo ithethe abantu abaningi. Zvinotaurika shumba zvekare kuti vamwe vanhu vanototaura kuti kumachechi kwatinopinda takatomboudzwa kunzi kune chakaitika, asi vanhu havana kuda kuzvitora serious. Unenge uchitsvaga kurarama. Unenge uchitsvaga kurarama, ichokwadi. Vamwe vakaudzwa havana kuteerera, vana vakatonzi mwanangu usaende, taona pane zvakati zvichazoitika. Iyo wakati tinoenda chete. Rufu kazhinji kacho kana rwauya rwakatarisana newe runenge rwatouya haruna madzisiro. Aliqiniso singatsho konke kodwa ke nxa ukufa sokuvele sokukubiza kwesinye isikhathi siyatsho ukuthi kuyasokuyintando kaNkulunkulu akulokunye abungakwenza ukubana uvikele ukufa. Tingati zvakare mamwe mashoko atinawo ndeyekuti yezvezvi pari zvino vanhu hapasina netarisiro yekuti vari pasi apa vapenyu nekuda kwematemperatures ariko kuri kupisa, vanhu havana chikafu. Although vamwe vacho vari kunzidivira vari kune mvura, asi haungararami nemvura chete. Plus mvura yacho imwe inoenda nemalevels, imwe inenge yaane salt yekuti haitonwike. Saka naizvozvo hatisi kuziva kuti pasi apa zvakamira sei. Vanhu vari kutarisirwa kunzi vari pasi vanosvika zvekuma30, vamwe vaitomboti 40, but vatataurawo navo vari kutaura zvokuti kuma30 ikoko kuvanhu vanosvika vari pasi pari zvino. Liqiniso balalele emakhaya njengokutsho kathesi abantu esesibakhangelela ukubana baphansi sebengafika kuma30, abanye bathi kuma40, but esithe sathi ukukhuluma labo bathi kuma30 khonapho. Ngakho-ke asiselalo ithemba lokuthi abaphansi sebengabe bephila, ngoba singakhangela ukuthi akula kudla, noma bengathi ukuthi kwamanye amasayidi ngani kulamanzi, kodwa phela umuntu ngeke ephile ngamanzi kuphela. Njalo-ke siyakhangela phela phansi kulento eziningi, amanzi angikhona kwesinye isikhathi sengabe esebaba esemunyu engasanatheki. Ngakho-ke ukuthi sitsho ukuthi bakhona abaphilayo kuyabe kungamanga.
ivimbo yedu yekuti avo vane chivanhu chavari kuita uyezve nevese vangave vari kuita minamato kuti vanhu vakwanise kunge vachibviswa pasi apa vange vachiwanikwa vagovigwawo zvakanaka kudzimhuri dzavo. Ndotarisiro yedu yekuti vachakunda kuti zvakadaro zvinge zvichiitika. Ayikho valaleli, silethemba asililahli themba, silethemba ukubana bazayenelisa ukuthi bekhiphe izidumbu zabaphansi ukwenza ukuthi izihlobo zabo zenelise ukubana zibe zibangcwaba ngendlela eqondileyo. Silethemba njalo ke kulabo abathandazayo abayenza imithandazo yabo abesintu abayenza abakwenzayo, sithembelekini, qhubekanini libamba lo msebenzi mhlawumbe kungaphumelela. Akubva kwandiri Andrew Neshamba naThadiwa Kutama. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa asi senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.